Panguva ino nyika yese inotoshamisika kuti vamwe vanhu vanenge vachiita public announcements pamwe chete nekureleasa macirculars vari muthe ruling party ZANU-PF. Do they even think before they do the action? After Virginia Mabhiza auya achitaura ma-threats to the nation pamwe chete nekupa ma-warnings, zvasiya nyika yese yeZimbabwe yakangobata remuromo. Aiwa, panguva ino vapererwa pamwe chete vasina kana remukanwa chaimo, vachazvinokwa kunzi the ruling party ZANU-PF and the people it is using, it is going to turn against those people later on. Nzanapinda mashuka mudanjikwa panguva inoitwa subscribe or like out on the bell icon. Topinda muNewsZimbabwe.com amudanyira chiti. Attorney General dismisses calls for referendum as Parliament prepares to debate Cap 3. Attorney General Virginia Mabhiza has dismissed intensifying calls for a national referendum on Constitutional Amendment Bill number 3, Cap 3, and stated that those doing so are misinterpreting Zimbabwe's constitution. Do pashwana yatobva panapa na Attorney General Virginia Mabhiza zvamuri kuzvionera achiti aiwa vanhu vese vari kuti tofanira kuenda kureferendum. Those people, they are misinterpreting the Zimbabwean constitution. Madevelopments anobuda panguva ino inoonekwa kunzi mazuva oswedera vatoona the ruling party ZANU-PF yava kuprepare kuti ichikwanisa kudebata nawo yeCap 3. Panguva ino zvinoonekwa kunzi now they are trying to avoid ma-threats, zvinhu zvingazoita kuti Cap 3 ive successful. Ndo mamiriro azvakaita jona some of the people vakaita sana Virginia Mabhiza panguva ino vachiwana courage yekusimuka vachitaura all these words in front of the people, even though the people know the truth, but vanouya panguva ine vachisimbarara nemashoko anenge vachitaura. Kunyanya comment section medu dzafungura enyi matudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like achita on the bell icon.